marefi ukwire pasi enda pachitesi zvimwe zvacho unoshaya zvabvandepi watakwire manera kuti ugopa budiriro aisi nyora isi dambe uzi wazobudikira ngaziende back to send ngaziende sitorere kwasapo ngaziende back to send ngaziende mamero apana chinouya nyore chakanaka pachirume tende ndazoikaka kusiya matsaga vakoromoka handinete handifefuti ndakakutika ndazidzorera back to senda vakanditumira kwazabvo ndoko zvinodzokera mwari vanenge vachindibatsira mamero ndichifumura yaimzone bombo watakwire manera kuti ugopa budiriro aisi nyora isi dambe uzi wazobudikira ngaziende back to send ngaziende sitorere kwazabvo ngaziende back to send ngaziende mamero makadzi namwari zvese ndozidzorera nini mwari vanotungamira makona nenganga enyanga vachida kutitunga inini ngoma ndiri lekichava ndichana unge ndonda unge primicha ndonda ativeta katibhaka uchando varuma nemangoma kungefa uchachi watawire manera kuti ugopa budiriro aisi nyora isi dambe uzi wazobudikira ngaziende back to send ngaziende sitorere kwasapo ngaziende back to send ngaziende mamero makadzi apana chinouya nyore chakanaka pachirume tende ndazoikaka kusiya matsaga vakoromoka handinete handifefuti ndakakutika ndazidzorera back to senda vakanditumira kwazabvo ndoko zvinodzokera mwari vanenge vachindibatsira mamero ndichifumura watakwire manera kuti ugopa budiriro aisi nyora isi dambe uzi wazobudikira ngaziende back to send ngaziende sitorere kwazabvo ngaziende back to send ngaziende mamero makadzi namwari zvese ndozidzorera nini mwari vanotungamira makona nenganga enyanga vachida kutitunga inini ngoma ndiri lekichava ndichana unge ndonda unge primicha ndonda ativeta katibhaka uchando varuma nemangoma kungefa uchacha